we have got a Savior. But I thought it not good. Then I thought to give it a title which says, Releasing from Captivity. Releasing or being released from captivity. This morning as you come to God, He is still able to save you, to release you from any form of captivity you are under. Our God is able, and He can do it. Because we worship a God who is a Savior. We usually sing this hymn which goes this way. Savior, Savior, hear my humble cry. Why, Lord, Thou art going, do not pass me by. oh, Jesus, Jesus, dolce mera imi, muka komorera ami, Obadiah 1 verse number 17, please. If somebody has got an English Bible, I don't know why I'm sure what the coldest took hold of is Chivinge here. What's happening with them? Okay, thank you. You should have told me before I asked you. Okay. Hallelujah. We are going to read from our Bibles. I've discovered that to have a Bible, it's very important. I've got 30 of them. Every version I've got. I read any. Yeah. Can you read Obadiah 1 verse 17? The pastor's wife is very fast to get Obadiah. Yes. The house of Jacob shall possess their own possessions. The house of Jacob shall possess their possessions. Oh, hallelujah. Amen. Oh. When I say the house of Jacob, we are the seed of Abraham. We belong to the house of Jacob. Israel has got two forms. There is a physical Israel and a spiritual Israel. God said to Abraham, count the sand of the sea. That is the natural. Then he said, count the stars. Those are the spiritual sons, which means us. Are you getting what I'm saying? So we belong to the seed of Abraham. And now the house of Jacob, shall possess their, come on, man. They shall possess their possession. I'm not here for funny. We are going to possess our possessions. There is power in repetition.
Now, let me give you the authenticity of contents. Why did Obadiah prophesied? Why did God give him this message? What was happening? Then we will understand what God is saying there. Obadiah prophesied the time when the children of Israel were being taken by Nebuchadnezzar to go to Babylon as slaves. They had sinned against God, and God was now punishing his people. When you are punishing your child, you are not killing, but you want your child to come to the right way. Am I talking to somebody? Now, God is punishing his children, is not destroying them. But now here comes Obadiah, is prophesying. Is never prophesying to Israelites, is prophesying to Edomites. Edom. Now, Abraham had a son called Isaac. Isaac had twins, Jacob and Esau. The children of Jacob are called the Israelites. The children of Esau are called the Edomites. Are you getting what I'm saying? So, this is same family. They were twins when they were born. But now, when Israel was coming out from Egypt going to the land which flows with milk and honey, they asked Edom to pass through their land. Edom refused, rejected. He said no. They started fighting the children of Israel. I'm going to preach a sermon which is called Kuchiko Paukama. Hallelujah. Ondo dzirimu kama zhinji. Namu dzese dzatina dziri kubva muukama. Hakuna muroya aneroya woku next door aneroya wekwake. Zvikwambo zvikwenyu hazvisvike kwandiri. Asi zvomukoma wangu zvinesvika. Chiko paukama. But now listen. Nebuchadnezzar is getting the Israelites to go to Babylon. Now, some of the Judeans means they were living in Jerusalem. And that part of Jerusalem is the province of Judea. Now, when I say Judeans, I mean all the people around Jerusalem. Some of them were running, escaping to go to Babylon. But now the Edomites came, grabbing those ones who were running away, killing them, some handing them over to Babylonians. I'm getting it from the book of Obadiah, from verse 10, I'm sure. If you have got verse 10, you can read it. For thy violence against thy brother Jacob, shame shall cover thee. And for thy violence against thy brother Jacob, shame shall cover you. Go ahead. And thou shalt be cut off forever. Thou shalt be cut off forever. Why is Edom being cut off forever? Even today, there is no nation called the Edomites. They were cut forever. Why were they cut? Because of their evil against their brother. Not against another person, but against... Read it. Wait a second. For thy violence against thy brother Jacob, shame shall cover thee, yes, and thou shalt be cut off forever. In the day that thou stoodest on the other side, in the day that the strangers carried away captive his forces, and foreigners entered into his gates, and cast lots upon Jerusalem, even thou wast as one of them.
When foreigners came to Jerusalem, you were one of them. When they were casting lots, destroying them, you were one of them. But now the time has come. I'm going to cut you off. Hey, come on, man. I'm going to do what? Hello? Are you with me? Okay, I'm going to cut you off. But now, the prophet is saying, because you have done that, but these people who are being carried away, now my message is coming. The prophet says now on verse 17, but in Mount Zion, because Jerusalem is built on 7 mountains. Mount Zion, Mount Moriah, Mount of Olives, Mount Tabor. No. Tabor is in Galilee. But Jerusalem is this side. And there are 7 mountains which are built on Jerusalem. When you are on Mount Zion, you come down, you go to Mount Moriah. From Mount Moriah, that's where you go, where we went to pray. Did I carry the some here to Jerusalem? Who were with me this time? Nobody. Where we went to the Wailing Wall and crossed to go to that temple, that is Mount Moriah. But if you look up there, there is Mount of Olives. But where we went to the upper room, that's Mount Zion, where the upper room was. Now, here, now God is saying, when you read the word Zion in the Bible, it represents church. It's a type of church. It's a typological speaking. It's not a symbol. It's not ionical. It's not metaphorical. But it's a typological. Hallelujah. Well, I'm trying to give any biblical language. But wherever you read, Mount Zion is the church. Zion stands for the church. But verse 17 says, but in Mount Zion, in the church, they shall be those who escape, and it shall be holy. What does your translation say? But upon Mount Zion shall be deliverance, Shall be deliverance. and there shall be holiness. But to Edom is going to be cut off. But to Mount Zion, come on. To these people you are troubling. To these people you are helping to kill. They shall be deliverance. Are you with me now? Are you trying to understand where I'm coming from? Now this prophet is saying, but you see, that's why even Moses is saying, I don't want to be called the child of Pharaoh's daughter. Better I become as one of these slaves. Because he saw that there is a deliverance. God always delivers his people. When you are a Christian, no matter what kind of trouble comes to you, know that there is going to be deliverance. There is going to be a deliverance of some sort. Regardless what comes. Even when you see me crying, when you see me sick, when you see me that, know for sure that one day deliverance is coming. Oh, hallelujah. Deliverance is coming. I might not be driving a car today, but the children of Israel shall possess their possessions. They shall possess their possessions. Are you with me, church? I don't want to be accompanied with the people who are going to be cut off forever.
But I want to be accompanied with the people who are going to possess. But at the time when this message was being given, the children of God were in trouble. They are going into captivity. But the prophecy is saying they shall be deliverance. They shall be deliverance. Are you with me, church? Oh, come on, tell your neighbor, there shall be deliverance in my life. Oh, hallelujah. Yeah. Sandapfeka Yesu andimukira zvakupisa. Hallelujah. Yeah, you can put it on. Hallelujah. Kota bvaka kuchitonhora. Hallelujah. Akakamdzisa mbabvu kandaisa mukati akandokandikwatsaka. Hallelujah. Oh, glory be to God. Oh, I'm saying there shall be deliverance. Oh, in the house of Jacob, there shall be deliverance. I want to tell you that even when you go back home to your children, tell them it's just for a moment. There shall be deliverance. Because we are going to possess our possession. This God is the same yesterday, today, and forever. And He changes not. What He did to the children of Israel is doing it today to us. Oh, hallelujah. Hallelujah. I just would love to take you to the book of Daniel. It's Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel. When you see Hosea come back. Hallelujah. Daniel chapter 6, verse number 27. We worship a God who delivers. Even you face what kind of trouble, another day is coming to deliver you. Oh, hallelujah. Come on, Daniel 6, verse number 27, read it. He delivereth and rescueth. Wait. When you read the Bible, you read slowly, loudly, and with emphasis. Oh, go ahead. Read it. He delivereth and rescueth. Who, you see, Daniel, he had performed miracles in Babylon. And then, this was supposed to be the king that we should worship, the God of Daniel. Because the God of Daniel delivereth and rescues. Ah, come on. Say, that is my God. My God delivers and rescues. That's the kind of God I worship. He delivers and He rescues. Come on, read it. And He worketh signs and wonders. He works signs and wonders. In heaven and in earth. Yes. Who hath delivered Daniel from the power of the lions. Hallelujah. That was King Darius. They had thrown Daniel in the lion's den. And he came out without having a scratch. All the lions were just lying. Because Daniel had the lion of the tribe of Judah. He had the lion of the tribe of... A lion cannot eat another lion. And he slept with them. You see, I've never read it from the Bible, but I'm just imagining, thinking that when he slept in that lion's den, he had a pillow of another lion. Oh my God. And when the king woke up, he said, Daniel, thou servant of the Most High God, are you still alive? And Daniel said, O king, live forever. The Lord have sent angels
to hold the mouth of the lions. They did not eat me. They said, bring Daniel out. Come on, say, my Lord rescues. And he delivers. Hallelujah. He rescues and he delivers. You young girls and young boys, don't rush into the things of the world. The God we worship rescues and he delivers. I grew up, I was born by Christian parents. My father and my mother, they were all Christians. And they taught me to go to church. My mother died when I was only 7 years of age. That was 1961, when my mother died. I remained with my father, who was saying, you must go to church. And all the young people I grew up with who didn't go to church, they are all dead. I'm still alive. Hallelujah. My God rescues and he delivers. I went through thick and thin. I went through much trouble. I always tell this church that I've been to the school of problems. I went to the university of difficulties. I graduated. I've got a diploma in all of that. You won't tell me anything. Andina kuzinzwa. I'm saying it. We worship a God who delivers and rescues. Are you getting what I'm saying? Taitoona mota dzichipfuura nomurodi kwedu hakuna naye. Kutenga bhasikoro kwaitotengwa keke kucelebrata kuti pane zvaitika pamba. Pfeka bhutsu. We were going to school without shoes. Entering those public toilets without shoes. And in our I worship a God who rescues and delivers. Are you getting what I'm saying? We grew up like that. Shamwari kana uri muna Mwari usanyeberwe nevasiri muna Mwari. Vachagurwa sema-idiomas. But in the house of Jacob, there shall be deliverance. Hallelujah. They shall be. Glory be to God. Ndosaka ndatsva mhani manyanyovhara uko nemaketani. Okay. Hallelujah. Hallelujah. He delivers and rescues. Now, this man who is doing this is the man who commanded Daniel to be thrown into the lion's den. Now he's telling the whole nation, all the Middle East to India, to China, all that is Asia. He's telling them, everybody worship the God of Daniel because he delivers and rescues. He works signs and wonders. You must worship that God. And I say, makorokoto ndo Mwari wauya kuzonamata. Makorokoto. Waziva Mwari wokunamata. Ndiye wataunganira panapa. Ndo watamukira kusenseni kuuya kuzonamata. Mwari anorwira. Anosunungura. Oh, hallelujah. Daya siri Mwari tisiri panapa. You see, Jesus said one day to his disciples, you shall know the truth, and the truth shall set you free.
And who is the truth? Another disciple say, ask it. And Jesus said, I am the way, the truth, and the life. So if you know Jesus, you will be set free. Because he rescues and delivers. Are you with me? Because the Bible says, who the Son sets free shall be free indeed. If Jesus sets you free, you are going to be free indeed. No jokes about it. For the blessings of the Lord maketh rich and adds no sorrow. So vanhu vatema ndozvinounza kusuwa. I told this church one day, it's a month ago or two, when another lady called me to go to Waterfalls, Parktown there. He said, I want you to destroy this. Ndakaenda kumapostori, they gave me this bottle of water. Chinzi mvura yemteuro. But ndakaisa wardrobe. But kusendiri kuona rimwe zuva mune nyoka. Rimwe zuva unoona mune kamunhu kari kubwaira bwaira kari mubhotoro. Ndakushedzai kuti muzotora mupise. Uye pachechi pangu handimuziye. Ndinouya kuzokutorera zvinhu zvako. Ndikati dzokera kuna akakupa. Hanzi havachazvida vakati takakutenda unegeza iwe wakaichengeterei. Tarisa panze. Hakuna mota ine mutupo isipo panze. Range Rover, Mercedes, Land Cruiser, everything is there, but hasina rugare. The blessing of the Lord maketh rich and adds no sorrow. Are you getting me? It adds no sorrow. Usaende kwaunopirwa kana kamudzi kunzi chengeta. Pane mumwe anetswa nezvikwambo izvozvo anoti ndakapirwa kari kamuti kachinzi kamudzi aka enda unoisa mumba uchengete kuzoona zvazvikwambo. Chenjerai nokuda kupfuma nokurumbidza. Kuda kupfuma nokumhanya. Siyana nazvo. Iye masikana emuneti mukuona mukomana ane mota anzi ndabiwa ane mota. Alright, iro zera rake iri anga adziwana nguva hai mota mwana mudiki akadai. Danana newako wamunonotanga kuita pfuma yenyu mese muchisenza mese. Izvi zvokunowana zviripo izvi. Zviso zvanditarisa regai ndisiyane nazvo. Now, if you are going into exile, if you are facing problem, it is because you are misbehaving before God. When God is angry, he will take his whip to whip you a little bit. But shamu ya Mwari ka shamwari yakasiyana nevanhu. If you read Isaiah 5 verse number 13, it tells you why God is leading his people into slavery. Are you there? Yes. Therefore, my people are gone into captivity because they have no knowledge, and their honorable men are famished, and their multitude dried up with thirst. They are going into captivity because they have no knowledge. They are going into exile because they don't think. You go into these things because you have no knowledge. The Bible tells you that. Honor the Lord with all your heart. Kudza Mwari.
I've taught my children, and my wife knows it, that pamba pangu apa kweretwe. Pamba pangu. Nyangwe tikashaya chokudya, hakuna anonokwereta kune munhu. Ndio murayiro wandakapa mukadzi wangu achiuya mumba for the first time. Zvakanzi ko hamusina shuga, ndoti ngatipfugamei tinamate tiudze iye akatidana. Kana tisina hembe tiende kusitoro kunovhura, takararama nguva yeivhurwa maaccounts. Ninge uchingobhadhara pamwedzi uchienda uchinotora. Indakati hakuna anozviita mumba mangu. Handina mwana anopfeka hembe yokwereta kana kukumbira kushamwari. Ngatigutsikane nezvatiinazvo. Zvatiinazvo. Hakuna anofa nokushaya. I still remember my wife achiisa garani rembo kwete kettle. Munoziva magaroni anochekwa kudenga yaya. Ndo yaiva ketero yedu. Kuisa pamoto takubhoira tiri vafundisi. Handisi kuti ndisati ndiri mufundisi. I still remember vachisvinira maremani mumvura nokuti hatina shuga kana masamba. Totora mvura yasvinirwa malemon yaboiriswa taakunwa ndeti yedu. Taakuenda kuchechi kunoparidza. Ina handiparidze mharidzo yokutsvaga mari yemunhu kana kuna mufundisi asingaparidze nyaya dzemari is one of them here. Ini zvangu zvinobva kuna Mwari. Ndakadzidzisa upenyu hwangu kutarira kuna Mwari. Even patakatenga panapa hapana akandikunda kubvisa mari yakawanda yekutenga pano. Akava the highest kutipa mari panapa akabvisa 15,000. That was the highest, 10, 5,000, $1, $2, $3, that. Indakabvisa 130,000 US dollars. Ndakanotengesa stand yangu kuhogati hiri kugomo uko. Ndakaitengesa ikatengwa nechimwe chikomana changa chine BM chakapfeka hembe isina maoko. Handizoti mukadzi wake here asi maiva netukadzi twaivamo. And how much is this today? Ndakati, I'm selling it for 100,000. He said, only? I said, yes. He said, okay, come. Mota, sibegire mari, 100,000 cash. Totozomtumira mari yose kustand yechechi. Hapana yandakatora kana mbichati. Kana Mwari ondiropafadza manje. Sorry. Vasina pamuromo vakuti mari yechechi yapera, ari kudya mari yechechi, ari kudya. Ipi yandakadya yako iwe. Ndikudzosere. The blessing of the Lord maketh rich and adds no sorrow. Musafarire zvisiri zvenyu. There shall be deliverance in the house of Jacob. In Mount Zion there shall be deliverance. Are you getting what I'm saying? Deliverance yako iri kuuya chete. Handinei kuti une dambudziko rerudzii, une nhamo yerudzii. The truth I know, there is a deliverance in Mount Zion. There is a deliverance. You are going to receive your deliverance. Oh yeah. I know what I'm talking about. You are going to receive your deliverance. You need a house, you need a motor car, you need anything. Oh, you are going to possess your possessions. You are going to possess
your possessions. Possession yako hairege kuya, iri kuya chet. Ndakauya muno Marlborough ndichiroja. Karoja pa number 5 alarm closer. Anauza kuti imba inodona iyoyo. Ndakairoja chirimo zhizha rauya. Tanga takarara so. Ndiri kuti kuna amai, swederei uku iri kudonha kudhuze nenzeve dzangu. Saka namai ndoswedera kupi kwese uku kuri kudonha uku. Katantamuka ngatichinje mubhedha tione pokuisa. Kuona imba. Atakapedzisira tamisa matress. Takuenda kurere vana uku. Ndinzwe makumbo angu akutoti chikukwicha mvura iri kupinda mumba panza hapo. You still remember? Pandikamutsa vakomana ava. Vakomana kuenda pamota panze tiri kusvika mune mvura. Mota iri mumvura. Kumhanya kunoboora jurahoro kusaidhi riri kuzasuku kuti mvura ibude nepapo. Chechi yakanga ichine dare. Yezvinezvi rese rakaenda hapasina. Manga muine dare rina vice chairman. Aiti mufundisi hatingamurojeri imba yese. Achibuda mufull house angafanane nesisu. Ngatimutsvagirei cottage. Kana takunomuona achinzi mukomana wokuseri. Dare rapedza kugara. Ndokubva yawanikwa pama red roof apo. He knows everything. Mwana wangu hakuramba mangu. Ndouya kuzoudzwa nedare ndashedzwa. Baba chechedu haina mari yekuteerera imba tawana pari chipa. Saka muna December, that was November, makunogara. Tawana 2 rooms. Ndine vana 5. Ndanga ndine 6. Ini naamai tawanirwa 2 rooms. Toilet 1. Ndokubva ndati kuna adzimai vangu ngataurire Mwari, ndokutaurira Mwari. Ndiri kuti there is a God who delivers. Are you getting what I'm saying? Ndataurira Mwari. And when I told God, ndokubva takunamata nevana vangu every night taibatana maoko. Ndichiti muri kuda kuti tinamatirei? Zvakanzi nemumwe mwana imba. Ndakati iwe uri kuda imba yakaita sei? Zvakanzi tiri kuda imba ine more than 5 bedrooms. Kuti titi uyu rake imi muone nyuku. Zvakanzi nemumwe tiri kuda ine 2 magaraji. Zvakanzi nemumwe tiri kuda ine swimming pool. Okay, takabatana maoko. Ndakati ngatichinamatai. Saka takapedza about almost 2 to 3 weeks tichinamata. Ndokubva takutsvaga dzimba uku kana mari kubhenga hakuna. Tichitonopinda tichiunuma dzimba. Vandataurira adzimai vangu ndakati swallow your pride. Ngatitengese imba yedu iri kuHatfield. Tutenga kuno. Ndanoiona imba iyi. Unopinda imba ine 7 bedrooms, 4 bathrooms, swimming pool, 2 garages. Ndakati ndiyo yatakakumbira kei. Vamwe vachitendereka indazvivharira mune imwe imba ndakutotenda Mwari ndakunamata ndiri. Ndabuda ndakufamba panze apa. Garden uko yaminamato yega. Ndichifamba. Mwari makati paunotsika netsoka dzako ndakupa. Ndiri kutendereka, ndiri kufamba, ndiri kutendereka. Ndapedza ndazonoona ari kuitengesa zvakanzi ndimbaba chiyangu. Ndakati nze manje imba iri kutengeswa neauction. Ndati ndopa yafira ina mari. Ndine imwe imba iri kuHatfield uko yandiri kuda kutengesa kuti ndiwane anza ndetinoiona ndobva vaiona zvakanzi okay,
auction inonzi fila bepa iri, wonyora mari yaunogona kubhadhara paimba yawaona iyi, achanyora mari iri pamusoro ndiye achawana imba iyi. Zvinei muchifilai, chiregai kunyora mari. Ndakazoona anenge aisa the highest, takuenda kuti tichinopa vanotsvaga imba, ini ndokuisirai yakakwira mbichana. Handomuzive. Tapedza ndokubva azoenda zvakanzi mahwina imba, ndokubva ndaenda. Inapa handina mari manje, ndakati ndoita sei ndisina mari? Zvakanzi aregai ndotengesa yenyu, ndombokubhadharirai. Kana iye mari yangu ndozoiona, ndipe matitle deeds emba yenyu, ndokubva ndamupa. Ndokubva ndatonzi chiendai pamba apo munogara. Ndokubva ndaenda ndokunopendesa pamba, gadzira, ndapinda mumba ndoshedza dare riye. Ndakati uyai timbonamata muno. Ndokubva tatanga kunamata. Tapedza. Ndakati mangwana ndiri kushedza president wamanyika kuti wazovhura imba ino nomunamato. Ndopandakuya kuzogara panapa chisiyana ine cottage yenyu. Zvakanzi na vice chairman, panapa hatigoni kupa bhadhara. Ndakati no, ndeyangu ndatenga. Ndakugara hanzi takumbira kuti murege kutidadirawo nokuti tese vatenda hapana nemba yakanaka seyenyu. Ndakati no, hazisi zvokudadirana ndezvepano panyika izvi. Ndokubva yavhurwa. Nanhasi ndopandigere. Are you getting what I'm saying? Ndatenga imba iyoyo. Vana vevadare ivavo nevamwe vakufamba vachiti mari yechechi yapera. Makaona imba yakatengwa namufundisi. There shall be deliverance in the house of. Hallelujah. Are you seeing how? Ndiri muno Marlborough, ndigere mumba mangu kwete yechechi. Patadzinganiswa uko, ndichiuya, vakaenda kumba kwangu rori rizere. Vachifunga ndechechi. Ndikatozoenda kuna member in charge of police. Ndakati matitle deeds angu aya, vanhu havari kuuya vachifunga kuti imba yechechi. Ndopakazoya mapurisa, ndanga ndakuchengetwa nemapurisa. Masikati kwaiuya 2 armed police nefoot. Manheru 2 for 3 months. Ndichichengetwa. Ndichiuya kuzoparidzapo mapurisa aripo nefoot. But history. Oh, hallelujah. Hallelujah. There shall be deliverance. Hazvina mhosva ungaone dambudziko rakakura sei. There shall be. Ndiri kutaurira somebody amene ndatumirwa naMwari kuzotaura ane dambudziko rake. Ndiri kutaurira kuti there is going to be deliverance. Come on. Usambofe wafunga kuti Mwari haasi kuona. Mwari vari kuona. Mwari vanokuziva. Usaverenge makore. Mwari wangu anoziva. There is going to be deliverance. Pane wandiri kutaurira pana. Pane deliverance. Iyeye wamunhu wandiri kutaurira pana pa deliverance yako is not going to be too long. It's not going to be too long. You are going to receive your deliverance. Neve kwenyu vachabvunza kuti akachera kupi? Hapana kuchera, ndiMwari akurangarira zuva ranhasi. Ndine maridzo yanga ndichida kuya kuzoparidza panapa. Ndakuudzai kuti I suffered kutsvaga title this message. But Mwari achinditi pana ari kusunungurwa. Nokuti Mwari wedu ndiMwari anorwira. NdiMwari anosunungura. Oh, simuka umire netsoka dzako. Ala rabosha tayanderabos.
Rebakaya Torobos. My God who delivers. Mwari vanorwira, Mwari vanosunungura. Mwari vanorwira, Mwari vanosunungura. Pane wamuri kuda kusunungura nhasi. Pane wamuri kuda kurwira nhasi. Baba, pane akakomberedzwa nehondo. Pane akakomberedzwa nehondo. Aya mayandere boko sikata yandere bosa. Yela rabaka yandere boko serabaka yata. Uya mayandele rendere boko ritata. Yela ramani kamasa nakama. Mwari vanorwira. Mwari vanosunungura. Mwari vanorwira. Makarwira Daniel mukomba resumba. Makarwira Shadrach, Meshach na Abednego moto. Murwirei, mukundirei, mukundirei, mukundirei. Muzita ra Jesu. Yerabaka satande kemosha. Yelerende kemondi kamasha. Touch him, Lord. Yerabokosete ikayanda. Munorwira Baba, munorwira. Munorwira Baba, munorwira. Ayamande. Yela rabo kosokoto yanda rabo. Mwari vanorwira. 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 Rwirai, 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 rwira anakamasa. Yela raboko serata kamasa. Yereboko serabakayata. Mwari vanorwira, Mwari vanorwira. Mwari vanorwira, ayamanderebos. Mwari vanorwira, ayamanderebos. Mwari vanorwira. Mwari vanosunungura. Rwirai, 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 rwirai. Rwirai, rwirai, rwirai vanave. Rwirai vanavenyu Baba, ayamanderebosa. Kola rabosa, ayamanderebos. Oh makandarabosa. Yelerekeata kamosi. Uyamayanderebosa. Yelerebekeri andanderebosa. Kola rabasanderebos. Ayamayande kamasa. Mwari vanorwira. Mwari vanorwira. Uyamayanderebosa. Yelerebekereteata. Makande kemosoto rabosa. Ayamayanderebosa. Come anda kamos, bring anda kamasa. Ita kamasato. Yela kama kande kemosa. Iwe mweya werima. Zvose zvakaiswa mahari. Ndinozviparadza nezita raJesu. Every evil covenant yakaitwa, I break it in the name of Jesus. I break it in the name of Jesus. I break that evil covenant in the name of Jesus. In Jesus' name. Ndinoparadza that evil covenant. I break it, I break it. Oya makande rebosa. Urabakanda kamoshi larate. Come on, speak in tongues wherever you in Jesus' name. Korabakasa kate. Yelere bose heata. Bataima nakamande kemosa. Yerabokosikata. Come on, pray for her. Ila rande kamasa. Yela rande kemosikata. Father, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, touch them, Lord. Irabakayate.
nezita raJesu, nezita ayamande, nezita raJesu. Sonongurwa, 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 sonongurwa. Touch her, Father, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Ninomusununguranas, ninomusununguranas, ninomusunungura kumasimba erima, ninomusunungura kumaya yose erima. Nezita raJesu. Father, in the name of Jesus. Reba kasata, oyamande rebosha, yele rebe kerianda. Ayamande rebosha. Come on, worship him, worship him, worship him. Worship him, worship him, worship him. Come on, worship him, worship him. Worship him on the rebosa. Ela rabakaya te rebosa. Moyane reboko shikaya anda rebosa. Ayamande rebosa. Yele rebeke rila rabosa. Muari vano sunungura. Muari vano rwira. Muari vano sunungura. In the powerful name of Jesus. In the powerful name of Jesus. There shall be deliverance in Mount Zion. Sons of Jacob shall possess their possessions. They shall possess their possessions. Oh, yeah, man, there was. See, come and arete kamasa. Yela rabosa kayanda rabos. Rela rabosa kandara to robosi and rabos. Munoite munana, munoite munana, munoite munana, neziratizo, munoite munana, munoite munana, munoite munana, neziratizo, munoite munana, munoite munana. Munoite muna niziratito makanaka Jesu munoite muna niziratito makanaka Jesu munoshamisa munoite muna niziratito munoite we may be seated in the presence of the Lord. There shall be deliverance in Mount Zion. The children of Israel shall possess their possessions. They shall possess their possessions. Shall we take an offering for the Lord? Amadzangu ngati peiwo zvipo tine basa rokuita panapa. Vanouya naAdlin makaona mugero tiri kuchera sewer line takabva uko. Iyo zvinezvi yakuda kusvika panapa. We are paying $50 an hour to that thing. Maria taitaiko zvinezvi must be up to $1,000. Ngati taikuti chisvike muno. Shall we give to God? Yes, kana uchinzwa, give to God. Hallelujah. Mangwana Monday is our prayer day. Tinoswera takazvinyema zvokudya touya kuzonamata pano manheru. Because the house of Israel shall possess their possessions.
kune zvimwe zvinoitwa usangorambire pasadza, zvinyime zvokudya wouya kuzonamata. Zvinhu zvako zvinokurumbidza kuitira. Ndiri kukumbirisa nomusi wechitatu munongoziva munhu waMwari anogara achingorota zvimwe zviratidzo chaizvo. Ndiri kuona paine spika achangoerekana asvika panapa from over, ende usarasikirwe nazvo. Pamwe iyeye atumirwa iwewe, Satani obva akuti gara kumba. Nomusi wechitatu, be here. May God richly bless you. May God richly bless you. In closing, Baba Machemedze, closing prayer, please. Tinokutendai Mwari wamasimba ose neshoko renyu rine simba. Zviro kwazvo tinosunungurwa. Tinokutendai nekuti Jehovha kereke inosunungurwa nemi. Mangwanana ano nezita raJesu piwai mbiri simudzirwai. Tinokutendai neupenyu wamadzikinura mangwanana ano. Tinotenda Mwari wamasimba ose kuti hakuna chakarongwa nemuvengi chinobudirira muupenyu umwe nemumwe wedu. Kubva nhasi Baba tinotaura kurapwa nekudzikinurwa nekusunungurwa kwevana venyu. In the mighty name of our living God. Amen. Amen. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino kudzamara kwekusingaperi. Amen. Vane zvegumi zvavo nezvipo zvavo, you pass through the desk. Thank you.
1, 2. Makanaka Jesu, makanaka Jesu. Iwe simudza ruoko wako chiti makanaka Jesu, Jesu makanaka Jesu, Jesu makanaka Jesu. Iwe simudza ruoko wako uchiti makanaka Jesu, Jesu makanaka Jesu, Jesu makanaka Jesu. Iwe simudza ruoko wako uchiti makanaka Jesu, Jesu makanaka Jesu, Jesu makanaka Jesu. Iwe simudza ruoko wako uchiti makanaka Jesu, Jesu makanaka Jesu, Jesu makanaka Jesu. Iwe simudza ruoko rwako uchiti makanaka Jesu, Jesu tinotenda.